Former military intelligence officer plane VP Chiwenga after refused to be ferried to Nyanga in a helicopter. Good day, Zimbabwe. Kusangana kwa tunoita pana po channel yenyu wa Boost TV. Pana kuigrema latest update and news. Zinenga zichitika munyika yedu ya Zimbabwe. Tishungo kurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that when you post any news, unova uriwe kutanga kusangana nema update and news. Zinenga zichitika munyika yedu ya Zimbabwe. So today tawiane na uya VP Chiwenga nezuro vakaenda unovura chikoro kunyanga. Uko kwa vura chikoro vachivura maclasses ayo angari pachikoro chinonzi Regina Holy Missionary School. Inova iri primary school ya wakaenda wachenda unovura maclasses ya manyowan akavakwa ipapo. So VP Chiwenga nezuro vakaenda Nyanga. Zviri kutsanangurwa izvo chidzipa nawu iyi kuenda kwa VP Chiwenga uko. Vakaudzwa kunzi vashandise helicopter sezvo pane distance kubva muHarare, asi VP Chiwenga vakaramba vakati aiwa ndoshandisa zvangu road kusvika ndasvika kuNyanga ku Regina Holy Missionary School muZimbabwe kwavaienda uko. So VP Chiwenga vakaramba kushandisa helicopter muZimbabwe. So mashoko aya abudiswa na comrade maskwera sei avanozviti a former military intelligence officer vanova vanotaura zvirimo mubato rezanupf zviri muhurumende yava Mnangagwa. So ndovauya vachizivisa kuti VP Chiwenga vakatya kukwira helicopter iyi sezvo vanga vakufunga kuti isecond setup yekudonha kwendege, zvakare vakapinda mundege musezvo kuri kuzivikanwa kunzi ndege dziri kudonha dzine maleaders muSouthern Africa. So according to news zviri kunzi comrade Never Maskwera sei says a vice president Constantino Chiwenga yesterday refused to be ferried to Nyanga in a helicopter and opted to use a road instead. Comrade Maskwera sei, who is a former military intelligence officer, says he has it on good authority that the vice president traveled by road to Nyanga, where he officially opened a government project, fearing a possible second chopper set up. The man marked Vice President Constantino Chiwenga declined being ferried in a helicopter to Regina Kole in Nyanga, preferring to drive instead. While going by road, Chiwenga told a security to fly to Nyanga and they meet there, said a comrade Maskwera say. He added Chiwenga in Nyanga to open some new classrooms at the Regina Missionary School. Meanwhile, the 2030 vanenge vachipo slogan has died a natural death all across ZanuPF structure, despite Mnangagwa continue to unanimously campaign the vicious deed has not subsided yet. Ndo mashoko ataurwa na comrade Maskwera sei pamusoro penhau ya VP Chiwenga mushure mekunge varamba kutakurwa nehelicopter vachiti vamwewo kondinyai zvenyu kuenda nehelicopter kwamuri kuenda uku. Ini ndozotera nerod. So ndozviri kunzi VP Chiwenga vakatya vachiti unogona kudonha zvakare nendege, sezvo ndege dzeku Air Force dzikunyanya kudonha mubato reZanupf. So vanhu vakawanda vari kutya kuti ingava iri setup. So according to news dzakanyorwa navaniki mangwana pakuenda kwa VP Chiwenga kuNyanga, zvanzi Nyanga today Vice President Dr. Constantino Govea Chiwenga commissioned Regina a primary school in Nyanga, a North constituency. Vice President Chiwenga said the primary school was a result of government, a commitment to leave no one and no place behind. He said it is pleasing to note that together progress can be made. Zimbabwe, what's your take on this issue? Yeah, VP Chiwenga kuramba kwa wakaita akutakurwa ene helicopter vachienda kunovura zvikoro zvekuNyanga muZimbabwe. Nchiti munozviona se ndidzo news dzatandakabata zuva ranhasi pano pachannel yenyu paBoost TV, pano kuburitsira ma latest update e news dzinenge dzichitika. Munomaona se mashoko anyorwa na comrade Maskwera sei, sezvo vakawanda vari kuziva kuti mubato reZanupf mubato mekuti mune ma fractional war akasiyana siyana ari kuitika mubato reZanupf, kurwisana kwekuti vamwe vari kuda chisimba chekusvika 2030, vamwewo vari kuti aiwa by 2030 hamufane kusvika ikoko.
So ndiyo hondo irikuitika mbatu ZanuPF. So wakawanda wakuchika kudonetwa mbatu ZanuPF. Ende wakawanda warupejgo na VP Chiwenga wakuchika sezo. Masoja akashanda in 2017 ku arukudona sokanyanya abanwe barukufa zvisina tsarukano mure Zimbabwe. Chindo dzimwe nyudzi dzatoya nadzo vadiwa tarirwe pa Boost TV. I thank you for supporting your channel pa Boost TV. Itaiti gopinda 60,000 subscribers ndokutendai kune vese varikusubscribe vaitati pinda mu 59,000 subscribers and 200 ndokutendai nekutsigira channel yenyu pa Boost TV.